Pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Nhasi uno toda kuti titaure pamusoro pemafuko aifukiwa nemidzimu inenge ichibuda mudzimba dzehushe, midzimu inosanganisira mhondoro. Handina kungoda kubata mhondoro chete nokuti kana tichibatira mhondoro tiri kubata e, midzimu yatingati pachirungu the royal ancestral spirits asi paroyal ancestral spirits apa kazhinji zhinji tinenge takanangana nehombarume asiwo mukati medzimba dzeushe munenge muine madzitete nemadzimbuya eushe nemukadzi mukuru wamambo anenge achipinda zvekare muushe. Midzimu iyi kana ichinge yakubuda inobuda yakanangana neumambo zvekare chero iri midzimu yehombakadzi. Saka tatiregai titange tichitaura tichiti kana mudzimu wemunhu akambobata ushe ari munhurume Kana ukabuda waipfeka matehwe akaita sei? Mudzimu waipfeka matehwe eshumba. Pamhondoro, pamachira emhondoro nanhasi uno tava nedambudziko rakakura. Dambudziko guru ratiinaro nderekuti kune vamwe vakazotora zvechirungu vakuzviisa mumatare evanhu vatema. Tinotaura nhaurwa yeRoyal Blue. Tikataura nhau yeRoyal Blue tikaita tsvagiridzo tinoona kuti ruvara rweroyal blue ruvara rweumambo hwekubritain. Britain inoshandisa blue seruvara rweumambo. Izvi zvine vakazotora vakazviisa mukati mematare echitema. Kazhinji zhinji tinonzwa zvichinzi royal blue ndiyo yemhondoro, asi zvinosotaridza pachena kuti inhaurwa yakanotorwa kuchirungu yakuiswa kumatare evanhu vatema. Saka the British monarchy inoshandisa royal blue. Kana tikaita tsvakurudzo yenhaurwa yemucheka weblue, tichaona kuti zvinyorwa zviripo zvinotiudza kuti Vatema vakanga vachida mucheka weblue kwete panhaurwa yemudzimu asi kuti vaiti mucheka uyu kana kuti fuko iri rinodzinga mweya yakaipa. Ndizvo zvakanga zviri pafuko reblue. Mucheka weblue kana kuti jira reblue raidiwa nevanhu vatema nepamusoro pekuti vaiti jira iri kana kuti mucheka uyu unodzinga zvakaipa. Ndakambotaura ndikati vatema vaisada atingati madull colors, vaida atingati pachirungu mabright colors. Saka ndizvo zvatinowana pafuko kati pamucheka weblue kana tikaenda munhoroondo tichiita tsvakurudzo kuti zvakanga zvichifamba sei. Nhasi uno mhondoro dziriko zvakuchinetsa kuti tione kuti mhondoro dziriko dzopfeka mafuko akaita sei. Asi kune vanhu vanobudirwa nemachembere akanga ari mudzinza reushe madzitete, ngatizivei kuti makare kare nyaya isati yanotongwa kudare namambo, nhaurwa yaitombotaurwa mukati memba nemukadzi mukuru wamambo. Nyaya zhinji dzaibuda nekuvanhukadzi. Saka matare aizotongwa nevanhurume, asi vanenge vatova neumbowo hwakakura kubva kuvakadzi vavo. Saka vanhu vachizogara zvavo dare vachizotonga nyaya, vanenge vachiziva magumiro nemafambiro achaita nyaya. Tikaona kuvanhu vazhinji varungu vakauya mukati menyika yeZimbabwe makare kare, upambipfumi husati hwasvika, Vanoti vanhukadzi vakanga vari vanhu vemakuhwa avainzwisisa nhaurwa yevanhukadzi. Midzimu yevanhukadzi vakanga vari mudzimba dzehushe, madzitete nanavahosi yakunobuda yakanga isingapfeki matehwe aingozongopfekwa nemidzimu yese yese. Yakanga ine matehwe atingati pachirungu aive special ekutaridzawo kuti vanhu ava vairemekedzwa panguva yavo. Ndivo vaipfeka matehwe engwe. Midzimu iyi yaipfeka matehwe engwe. Hombakadzi dzakanga dziri mukati meumambo dzaidyidzana neumambo, angava vahosi, madzitete nemadzimbuya akanga ari muumambo. Aizoti kana akubuda semidzimu aipfekawo matehwe engwe. Izvi hazvina kunonyanya kunetsa takuenda kunhaurwa yemachira. Kumachira uku nanhasi uno tine ratinoti guru rehanga. Guru rehanga rakatoredzerwa pamavara mavara ane ingwe riri fuko remadzimbuya kati remachembere airemekedzwa mukati memhuri. Saka nanhasi uno machembere anenge achibuda ari machembere airemekedzwa mukati memhuri, ari machembere aita mabasa makuru, kwete machembere ese ese kati ose ose atingataura nezvawo, asi machembere airemekedzwa ndiwo anopiwa guru rehanga. Ngatizivewo zvekare kuti guru rehanga raiveko makare neguru rehanga ravako mazuva ano zvava nemusiyano wakakura. Tikatarisa pamufananidzo uyu, guru rehanga iri raiveko kare rakanga rakaswedera zvakakura kumavara engwe. Guru rehanga ratava naro mazuva ano raswedera zvakanyanya kumavara ehanga yatinoziva seshiri yemusango. Saka tikatarisa mufananidzo uyu, mufananidzo wakatorwa makare kare nemurume akanosangana nen'anga yakanga iri kwaRusape. N'anga yaiti yakanga ine mukurumbira. Mufananidzo uyu wakatorwa 1897 naC Thompson. Asi pamhondoro dzehombarume apo ndipo pane nyaya yekuti mhondoro idzi dzopfeka machira akaita sei. Vazhinji vedu tingada kutarisa tichiona mifananidzo yana mbuya Nehanda Charwe toti zvavakanga vakapfeka ndizvo zvaipfekwa nemhondoro kati zvakanga zvakapfekwa nakaguvi ndizvo zvaipfekwa nemhondoro. Dambudziko ratiinaro nderekuti mifananidzo iyi yakanga iri mifananidzo yeblack and white. Chinhu chitsvuku chaingobuda sechinhu chitema, chinhu chegreen chaingobuda zvekare sechinhu chitema. Saka kana tisina kupiwa nhoroondo yakakwana kuti vakanga vakapfeka zvinhu zvakaita zveruvara rwakaita sei, hatikwanisi kutaura tichishandisa mifananidzo iyi nekuti mifananidzo yakanga iriko yakanga iri yeblack and white. Kana tichida kuona, tinoona pana Mambo Chingaira. Mambo Chingaira vanonzi vakabuda vakapfeka mucheka mutsvuku, asi kana toenda kunotarisa mifananidzo yavo tinoona sekunge vakanga vakapfeka mucheka mutema. Ndiro dambudziko remifananidzo yatiinayo kuti tiishandise pakuti topfeka mafuko akaita sei. Mhondoro dzimwe dzakunopfeka mafuko matema dzichiti mafuko emhondoro nekuti vanenge vachiti ndizvo zviri pamifananidzo yavanenge vachiona, asi ngatizivei kuti mifananidzo iyi yanga iri mifananidzo yeblack and white, saka mamwe mavara akanga asingabudi sezvaari. Asi chikuru chekuti tizive ndechekuti mhondoro dzaipfeka matehwe. Mhondoro nazvino vamwe vanotaura vachiti hadzipfeki mafuko atinopfeka aya, dzinongoramba dzichida kupfeka matehwe. Asiwo kana takutaura zvehombakadzi dzakanga dzichibva muhushe, tinenge takutaura zveguru rehanga nokuti vaipfeka matehwe engwe.